So that day I know delete. It's put on delete, Papa. You put on delete and some brother photo on Facebook. Amen. Guys, muntiregererawo foni yacho inandizivi nima settings mutomboda zvino nekorona ndikutla kufamba muntiregererawo guys tadzoka guys muntiregererawo tadzoka nefoni iyi inombopita ichidzima yoti free yapo wati saka inoda tomboti indwe nayo inonyatsa kunogadzikwa zvakanaka saka problem ndeyekuti muno mutauni medu muno makadeclare kuti ihotspot nobile unjani my sister takanzi tiri muhoti inonzi tiri muhotspot itauni yedu ihotspot yecovid saka kubva patangohwa president vachidaro ndakabva tangohla kana kubuda magedha ati chingofamba unongoenda unotenga chingwa uchidzoka zvekumhanya hanimaona zvokuti uchagara uchitendera uchienda kuvanhu zvakutyisa because takanzi kwairi yedu tauni iyoyo ibhujanala iyoyi ibhujanala fm iyi kwanzi tiri muhotspot manumbers acho akakwira singaiti ende saka kwakungotyisa kufamba guys uchingoinda saka mamovements angu chamboti itei mashoma kusvikira zvapera because hesi chihera musoni uri sei ndasina kutokora ndaishira kuti uripi hanimaona saka ndandichitotombohla kufamba mumbochamba movements chatombogara pabhenja papa chikweta malife tiri pano zvekufamba zvezviya tatine maplans obasi chambomira guys nokuti covid yacho yakuipa kaitauni yedu ihotspot saka pakutyisa regaitoonoti 20 minutes dzakwana here muenzi wedu auye but ndandiri kutaura nyaya yebullying ndoda tikutaura nezvayo ndichitaura palazanzi kwaisa idisclaimer nemumwe saka pandapedza kutaura nyaya yekuti disclaimer handiti pandataura nyaya yekuti vana havadzidziswi kuti zvinoitwa sei zvababa namai saka nditi kwai pane vana vane vari kuonekwa navo chirega ndichiga kutaura zvakawanda handitika saka pabva paita munhu andisendera voice note ati ari kuda kuexposa neighbor wake nokuti neighbor wake ushu handitika iracist zvandiri kutaura iyi handitika yes maikupa it's good maikupa right saka ngatitere voice note iri guys tishimirira vari kuenda kumba baba vemwana wekuward love vaya vane video yekucirculate kuti vauye kuzotipira kuti zvakafamba sei mwana pamwe vanenge vanaye anogona kutotitaurira zvake chero tikasamuona palive kuti chii chakaitika kuchikoro right yatinzwei so kuti muri palive avachi typed in the comments manje just now kuti add me, I've got a racism story to tell you. It's a story about my neighbor. I want to name and shame him today. It's with the police, but I want to name and shame him so members of the public can know that this guy is racist. So I've got a racism story to tell you in conjunction. Please add me. You don't phone and I actually call me right now because I can tell you the whole story. ndafunga kuti vari kuda kuplayigwa video audio saka vati call me chiga tichitovafonera vataure vega nyaya yacho vaite name and shame. I'm calling you Tari. Hello Tari. Ndandisina kunzwa kuti call me ndafunga kuti uda tipa play voice note saka ndazonzwa saka ndauya welcome muningina kwai waidi iko nemurungu uyu kwai waita sei? Murungu anonetsa story right akatogara pana batane about 3 years maybe 3 years sigara pana saka inenzi nene presa kutogara kunoti SX saka munhu anoshinje munhu wecompany inonzi Benchmark Residence Association Limited iripo iri listed pacompanies house kune vanhu vanogara muuk vanoziya macompanies house saka munhu umwe anobhula vanhu vese vanogara panapa because ane chitundingine yese saka nezvikanzi musapake pakadai so saka musapake pakati because you're going against maparking laws nemaparking restrictions panapa kudi saka munhu akabva tanga kutargeta inini namomuzi wangu kusogara panapa because tiri vanhu vatema izvo ndebatanga kutitargeta and also because tiri maboy saka hadi vanhu vanotosei vanhu against him kuti hanzi musapinde musharo saka anga kutasema kuti aindiona ndakamera panze for example over ndivinga achida kuti usapoti uchita zvanonge uchita izvozvo because nyaya yakatanga from my side anyway nyaya yenoise ndovanamoripota kucouncil iri nyaya yenoise ndaenda
cancel ndabana wathi pane mwana akuitisa noise because angane malocha aikarachi pano aikara upstairs because but akamuva murume angasikagare panapa aigara malocha ndabanaenda bana vaendera kucancel ndakati pane vanhu vanoita noise panapa ndaedza kumbotaura navo because amboende kucancel chinomboti pane vanhu tisei vandokuda kuripota iwo usatombotara navo unoenda unoadresa nyaya first kuti what's happening, what's going on. Ndabanaenda kupi ndaenda kucancel ndabanyorwa tsamba vandaenda move because I think yanga kuchoka anga made traveling around the world ndabatsoka murume yawe saka pakatsoka manje because vanhu vake vaigaremo munofunga kamudza kuti pane vanhu vari kuripota kupi kucancel mana manje saka varipota ndabatanga kuti hanzi akaenda kuna mama vangu akati if your daughter doesn't stop what she's doing I shall come down there and I shall be very angry athreaten akapa tikanzi mwana unyafana kuitira kutaura nevanhu tikanzi namama ende ndisipo nena kubasa ene manati aiva azvitotadaro because ndakachopedza kutaura navo vanhu ivava ndasikazoti ndakugara ipapo ndichiti ndakamuona panze apananga achindiintimida ndichinditasa zvemwe mna ndako ndiuraya izvozvo kuti murungu yakuti andinyatsomuzoti anazvokuzi murefu and andikanaisana nemunhu anenge very aggressive zvazvokuti ode kuona ndosei wada kutorohwa panapa saka ndobataka kutageta pamwe nemwe mufesi andogara panapa wekuzimbabwe futi anga ari muboy akanyasira akati mufesi uyu muracist haadi vanhu vatema maboy aigara panapa vese vakataura akati muracist haadi vanhu vatema vangononzi hanzi why do you park here wenda kune munhu wajipake ndikati imi vanhu chingosiyana nazvo kana musataure naye chingomosakadaro ndovanatotara mama neighbors angu ndikavadza nyaya iri kuitika kuti because manje anotora advantage anogara pamusoro pedu manje anenge anotorana mubedroom the small bedroom of 2 bedrooms anditi saka iye manje ane zimba rake zombe the same flat ine 2 bedrooms anorara mubedroom a smaller bedroom which is the room above my bedroom apane mukadzi warugara naye saka murume because ndakasanga maripotera kucancel manje ada kuonofaya kuda kuona chi musikana ayusa nezvei anenge asaurana neso kuda kundimuonesha zvazvya risainde manje ndebana saka miracle paanenge akavata parumu iri pamusoro peyako dzakatasa saka unogona kunzwa zviri kuitika mumba make imomo sezvo iye ane mukadzi iwo uningori single unotowe alright okay saka panenge ari pababa saka nesipime kuti anomuka pakati peusiku handiti obva aenda kuvangomuka saka nini I'm a very light sleeper saka paanomuka unomutika kuti uyu abuda murumu yame handiti obva abuda obva adzoka obva amira at a specific point pakati peusiku simeni kuma 3 maxen 3 maxen unomutika kuti pane munhu akamira akangomira hapana chaari kuita akangomira chinhu zvinokunomapakati peusiku andimona ari kuita obvious kuti I'm standing here nakuti unonzwa kuti I'm standing here unomuzva nekutaura zvekuti anenge akatomera tomodzwa kuti munhu afamba kudzokera after like maybe half an hour akamira ipapo saka pakatanga lockdown ndanamata mwe musi ndebatanga kurova pasi ndechinamata nditi ndebanafone banauta mweneiba vamapurisa vati andozvitika kwandiri pota akanditi inini I don't work in this area the best thing I can tell fonera vanhu mapurisa emu-area inoyi zati munhu ari kukuharasa ndabanafonera mapurisa namapurisa ndebauya akauya mupurisa wechikadzi akanditaura kanzi seanotaura naye murume netongo zati anofanira kukusiyai ndikati anotinyorera tsamba panapa anoti aprocha takaenda panze ndingangobuda panze anovatitera ndebvananzi nepurisa kanzi domani chanotaura naye vachanda kunotaura naye ndebvatata nevabuda mukadzi nevaenda vaenda kunotaura naye murume yaya anzi vanhu sana vanzi akakutotyaka akati hanzi I don't want any trouble I just want to live my life vanzi avatanga kuramba tandimuintimidate handidi anything chakadaro but kana matsaura kuti ndo zvananzi nokuita ndikandisiyana nazvo I don't want any trouble I want to live my life ari kuti amupurisa izvo handiti kati okay fine ndichaona vanatomeiimena back purisa ndikati okay if that's the case kana adaro then I hope you will leave me alone and listen to you guys akandisiya haana kumbondisiya avatanga achimondera saka musuno yemuna October ndainamata ari manheru ndakanamata kuno kuhandiminoti ati ikono ku10 p.m. sekuno ku12 midnight kuzimbabwe saka ndainamata ndakamiriwa time dzekuafrica ndafuka mandino ndokunamata ndonamata namanja ndibaamuka akarova ceiling yangu inini
kuzokuthi masininga dzimba idzi mabhotsi sisimezi like ndikanoka kuti aisowati ndanoka iwora ndikunoka saka unomwanya singa zvizokuitika saka siningi akairova akotanga kurana madziro ese apane mukadzi vakanogara naye ati vari kudaro mubhedroom andiri muno mandinenge ndichamatira akarova ndikarimachinamata ndikarimachinamata ndakadaro ndamanabuda mumba ndakabva kunamata I left the house ndamanaenda kumunomera kuroad ndamanatora phone yangu ndakola 999 ndamanafona mapepa ngati ndabuda panzi mumba mune munhu ndakamboriporta kudhara ini ndinogara panhamba yakati murume anogara panhamba yakati ndakambomuripota kupolice already before uyai mundibatsiro kuti ndakutyodzokera mumba because ndabuda panzi and he knows kuti I've gone outside saka ikefona me outside vanatobuda panzi vanafona mapurisa vambotsange vauya vakaya within 5 minutes vakaya vane murume nemukadzi ndibvauya ndibvausvika ndibvatara neni zvikanzi afana kudhara akachotifona already kati akufona iwachi nanzosaka takauya kumakoko that day kuti akazona machizviita mapurisa akati no chiwa chiitise ndivanaafana kati yamutore statement kubva kwandiri because akana machita after police day nakufana because ndasinganzwire zvikuitika mapurisa abva auya ndivataina absence vanotaura naye vasai naibva vabunda ndakazonzwa vamba vachienda vakati they said to me we're not going to come back here today but zvakana machitika kuti seutione because it's now an open investigation vandaafondera futi vana vachizvitani vanofanirwa vauya iri mandi yachona vakatora statement kwandiri vatora statement kwandiri ndikanyora panzi kavaudza ndikati akagara achidaro ndiro anoita invisa mainingi chipuka machina matsananga azviita ndikabuda panzi anenge achinditera achindiintimidata aititumira tsamba vakatubvura the other investigation vakaitarisa vatsasa kudaro manje vanonyora statement yatikazi chataura nayo yaitwa as a hate crime ndibva ana machizvita ndichingonyora pasi ndivabvita every day vakauya musi vakazotora statement kwandiri vakataura vakati ivo the reason why chakabva kwako first because mununguwe akafonera mapurisa akati uyai mundibatsiro pane vanhu vari kurwa downstairs to me there's people arguing there's also a disturbance going on please alright kola munopinda zayoje aiwa kana mchinamata munoita noise aiwa ndinamata ndichitaura kuti kutaura kwandikuita like this but obviously kana chinamata unogona kuenda pamalevels akasiyana okay no pane vanhu vangati mutibvunze kuti munonamata muchitaurisa here ndichinamata kapa obviously tinongo kana uchinamata unopedza wakupinda muspirit handiti pakuenda kwako musika unongo wakureza voice yako ichikwira obviously ndakataura tsarwa mapepa akati hey zvinoitika you get into it you can't help kuti malevels ako ari achikwira but anyway because ndakazoapoi education zangu ndega anyway landlord wangu ndakamufana kwandozvaitika kati I'm so sorry she might have through that zvikanzi zvemadzinosi anyway because zvinhu dzakangova paland zvezvatina kana anything yangovakwa specifically achizomafloods saka menoti mamaterials avakashandisa mamaterials akaita sei but zvinhu zvokuti ndakataura vanhu kubasa ndikati nezviri kuitika kwandiri zvandaiona kubasa that guy should not be able to hear you tikabvunza kuti ndani akamlaka pamba pamunogara kana waona vanhu vakavakavabvunza chitei vakavaka muchidai so because haufanira kutombokudzwa iwe watombofana kuita sekumudzwa kati hapakanaka mapurisa atanga kuinvestigate vakafamba vachiinvestigate vakabvunza maneighbors avo apapa vakavabvunza zvikanzi munonzwa here zvinenge zvitika kuti munonzwa hapana chatinonzwa zvikanzi nemwa wachona hapana chatinonzwa chanoudza ndichevana vanenge vachina kutyana vanenge vachifana negoroti kuseroko saka iye already akatsanga iye kufamba achibvunza vanhu zvikanzi munonzwa here infection itika mbuya yenyama next door neighbors and do anything for clients yavo vanhu vakachino hapana chatinonzwa mapurisa akadistemba vakachoza the same thing ndakudzwa mamwe maneighbors angu ndinozvandaenda kumapurisa zvanti ngauyausebenzisa mapurisa to believe it come and speak to all of us vatanga vaenda vangamisa nemapurisa vakaudzwa vana vakaudza mapurisa vakati this guy he harasses everybody he intimidates everybody the point yekuti murume wesimelika ane zita raakapiwa nevana vanogara pana vatomoti the boogeyman murume vanokutaura ndaenda kumapurisa ndakaenda kuna anigini kune vaya vanogara muhurumende vaya panenge pachitaura president paipai munonzi muiye vanogara munyama munonzi muiye unogara napresident muyamusineni asi vachasara uine nechinongoza akanditera izvezvi alright kana president vachitaura nemaministers munonzi muiye munyama mustate house muparliament imomo saka ndakaenda kune wokuroko anenge akamirira ndini
ndine kunogara ndinogara ini ndakaenda kwaari ndikamuudza ndikati mapurisa hapana chavari kuita nezvazvo nyaya yacho akangoonekwa ine zvasikuza ndinoita sei because murume uyu anondise haatifanire kuti tiri mabwe ndakasara mwenyaya yacho yese kune munhu iyeye unene bati akatonyora tsamba akati ndakuziva kuti mapurisa akuita nezvazvo and ndauzoto vakuita train nenyaya wakamboripota guta reharassment ndakuziva evidence varikuita train nezvazvo muruzondari kutara nevatonyora tsamba mushure akati aindaseka vachitenda kubvunza mapurisa ndavabvunza vasati varikuita train nezvazvo because vanhu ava mukanda kune munhu hurumende anobatsira vanhu vakawanda mushe vanhu vanogara kuuk all uk citizens get voucher kuti that guy anobatsira vanhu vakawanda with different stuff saka ndosaka ndakatopiwa advice nemunhu enda kuna nhingi iyeye kana vaenda kune munhu iyeye anokubatsira and achavabvunza mapurisa kuti kuita netrain because mwana uyu ana makore akati agara munyika muno makore akati but imi vabvana chamuri kuti mwana ari in danger already anogara nani namai vakari in danger saka ndinozokufonera ndizokuupdate because time saka boogeyman wanetsa kwai anotonzi the boogeyman murume uyu network yake right network yake haana kupedza nyaya yake kwai pane murume unonzi the boogeyman wanetsa wakatopiwa nickname nenyaya yekubhula vanhu pamafleti kwaanogara komurungu yemuresisi. Guys, network yedu yakuita ichitiza mheno zvatanga zvenetwork iya saka regai tigonzo nyaya yake haina kupera. Mirai tifonere baba vaya tinzoti baba vaya vasvika here because atotaya kufona futi. Gai tichingotora tichipedza kunzwa nyaya chaboogeyman. Hello. Hello, takunzwa network yanga yambotinesa ndofunga. Chiti gwagwagwa kuti tiunze baba vaya. Alright. Saka chasa ndikuzvinizwa papo ndizokutaura ngura yangu ika. Ndekuti murume zvaanoita manje anoti mapurisa akamubvunza kuti why are you doing this? Anovharamba. Saka musunoyi ndakaenda pamota pamama. Ndibva ndamuona because anoita system yekuti kana vanhu vachipaka mota dzavanenge akamira pachiwindo chake akavatarisa zvokuti ini ndogara downstairs. Saka anenge ane chance kuti akangonzwa kuti dhoo redu ravharwa bha munhu abuda handiti munhu aenda kwaari kuenda. Akanachiziva kuti mama varipo ndogona kuenda abuda namama opa amira kuwindo rake akaona tabuda anvhara bakamira ipapo. Saka ndakavaudza mapurisa ngati murume uyu ari kutora advantage yekuti inini it's just me and my mom tionogara panapa. Saka ari kutora advantage yekuti vakadzi avanhu vakadzituche. Saka what I started doing, I started telling my other neighbors what's going on. Kuvaudza kuti chii ndozvokuitika for my own safety as well. Ndikavaudza ndikati makasandiona after a certain number of days, please come and pass for me so that you know kuti am I okay or not. Ndikatova pane pandinogara because ndibatachera pane maflats because ndime kudzima. Saka akagara guy is victimizing you. And it's targeting you as well. And it's only because of the color of your skin. He knows that you guys are black. So he knows that you are boys. So I can do what I want because I'm the director here. Okay, anyway, if the police want to, they can come and talk to all of us, and we'll tell them as well our expenses regarding him. So yes, it's all of us. So the point mama my neighbors are case evil. Nemapurisa kwatsanangura kuti chi ari kuchose murume but mamurisa ngoti apita atina umbo wakakwana zvauri kutaura zvokuti unoenda mutoilet uchita sei ndava ndavaudza nhasi chazino ndizokufonera kabhuka ndandichiplaya nandichitera live enjigeza ndakamira mushava ndasiya tv yangu yemunomiri on saka hameno chamubhova pakati lokuti ndikutera live netv ere hameno ndapinda mubathroom ndikugeza ndikunzwa uyu gidhigidhigidhi zvokuravarawa zvokutenge sili yangu ndakukreka one munhu kutange munhu ada kupinda maninge ndiri mbatu mana ndiri kati manati ukana machira zvauri kuita I'm going to name and shame you. Saka zvaitika manje apa zvimwe zvaitika izvozvo apa manje muudze kuti uri palive muudze kuti auye palive murungu iyeye azvione kuti wakumuexpose.
achavaudza zvake nomuziya because akatoditeera izvezvi because another thing chinoitika chekuti kana ichinamata futi anenge achindirekodha maona manje saka ndauza kuti munhu ari kundirekodhera chii because the funny thing about it munhu ari kunamba achingoti he anenge achingoti he vari wrong but am I wrong kamuona smell akamira pahwindo achinditarisa ndeba ndamutora video ndeba ndaitumira kupolisi ngati polisi onaye munhu iye ari kuramba he doesn't intimidate us, doesn't watch us. Why is he doing that? Because between me leaving the car, that he's got enough time to go downstairs to come and attack me whilst I'm on the door. The girls are my prisoner. That's what I'm saying. I don't know what wakakwana. Is all good. Let's watch it. Let's get into mediation. We're gonna make a mediation. We're gonna get so. Zvaitwa rinyaya naye vedu. Ndakatofona only a few people know about nyaya vari vamawacho pavari toona live izvozvi only a few people even mama kutoziya nyaya ndakatovaudza mapurisa mama vanga vachingobva kuzimbabwe vakaitya nyaya ndeba ndatovaudza ndikati mapurisa akatouya the day mapurisa akaya mama was there vakati mapurisa akati akataura akati kune mapurisa there was an argument going on, there were people arguing. Similarly, I'm a black person. Ukafona mapurisa uchifona boy, what do you think is going to happen to boy? Apana nyaya quite serious. I told him serious, not only that, because boy, so what's happening in the world and mapurisa nevanhu vatema. Kwa hiyo wadi kuti madi wenyu kuti muchingotava ini musane na boogeyman. But still, at the same time, why should we be moved out of our home by somebody because of the color of our skin? Because why should we run away from our house? Because I'm not to email a landlord. Kuitira kuti muve henyu safe because munogona kurambira pamba ipapoka nekuchinzi muri kubhadhara mortgage muri kutenga taiti pazviiti but kana muri kurenda zvina nokuti utaura wega kuti mapurisa hapana chavari kuita anditika they are not even doing you any justice saka chaitika ndechekuti uyu ari kutemba naizvozvo mangwana muchawana makakandirwa chipetrol bomb mumba chokwadi ndozvichaitika because anenge achingoti vanhu vatema ava havana vangagoti dii kuno kunde kwedu kunyika kwedu pavantoziva kuti muri maafricans kuno kuafrica saka kungozvitsvakirai kungosiyana naye tsvagai imba yenyu makazvinyararira mubude henyu mungotsvaka pamwe zvenyu zviri rari momusiya yake boogeyman nefureti rake ke boogeyman aripitiwe side rake of the story. Why does he do that? Boogeyman must come here and explain to us his side of the story. Why does he hit the walls? What if they crack it because you are saying that they are my body? I think he's got a camera that watches us. Mama yakotsera musana pasofa vari vakagara pasofa mubedroom musitting room achikotsera ndebaamuka pakati peusiku very late at night uyo asangafamba achienda akaenda exactly the same position yavanga vari mama vakarara pasofa ipapo. He went to that particular position kana mama ameniti akadonesa pasi akachava mota zvazo kuva mota ndakachonda yellow kola tari bata wakadaro kola yellow mushe kanjani I think what's happening here is changes mentioned because the class market coming about then the same noise she's making while she's praying is the same noise that is irritating the neighbor. One neighbor inside me would say, you are making noise to me. Okay. But they don't arrest because you called them. Why don't you let their duty over the system in the apple? mukoma dauta muchadzwiki vari kuti hanzi izvo
zvinoitika ndezvekuti izvo kana munhu achirovarova madziro uchinamata na12 paya isaine kukudza kuti uri kundiitirawo noise the same way yaunoiritetwa naye kana achimiramira panze na12 paya achimiramira pana 12 panze kwai saka chero kaudza mapurisa mukoma dauti vari kusevera kuti 10 dzekuno kui12 dzekuzimbabwe munyika muno mune rule yekuti until 11 p.m. unokwanisa kuplaya music yako unokwanisa kunamata zvaunenge uchida anytime mupurisa akauya that day the lady police officer akataura kati there's nothing we can do anyway because it's not very late it was dzanga dzekumapast 10. Okay. The police won't do anything until it's after. And in Andinama can inamata na 12 dzekuno kungende 12 dzekuno kuti na 2 am kuzimbabwe ka. Nesto zebezera chaiko chaiko. Okay. Muri kunzwa mukoma doubt. Havana chavakaita because it wasn't late anyway. Akati kuti akati they didn't know why he called that it wasn't even late anyway. But the fact is kuti akanepa he lied. Mira tari mati mukoma doubt. I can understand what you're saying. Because I'm going to because he asked it, I can say that in the spirit realm, and she said so. So maybe I might have two, what happens if you find that in a neighbor watching. So the irritant, which is getting from the neighbor, which I can mean at the time to is the same thing. People feel like you know no matter how you go, what can you go? Or what you are doing, even if there's a problem, you don't have a window. I told you about property, how much we're insurance. You know about you, the big thing. You know about the three. But in a public space, I am fight. So that everyone is the way the captain is like it. But when you get to a car, you need to pass our rules. So we're not about what let us do. Right. Can you answer me one thing? And it's can ndikabva mubedroom mangu ndikafamba ndikana mutoilet kunoita tsvina handiti. Let's say I'm sorry to be explicit like this, but ndikafamba kubva mutoilet tsvina yangu iri kuitira munhu noise how? Matele kenya katasa naye. Nene murungu yari. Yangu iri pazasi yake iri pamusoro. Saka kana iwo chita mtoilet mira. Kana chipinda mtoilet uchita zvauri kutaura kuti ndingo chita tsvina iyoyo. Haiti kubwe here zvakuti murungu yanowa. Mukoma kudaushi. Mira tari timbo za mukoma dauti. Taura hii mukoma dauti. Aje pano nikisi. Taura hii mukoma dauti. Right? Before they started, my daughter and I think I'm also involved in the law. So we cannot all my people, but it doesn't work that way. So the only thing that you can do is even in the council, then she came to the council office. It's private tenancy. Landlord wedu. Hi, private. Antoinette and landlord wangu akana matinera. Ayenza zvisa kunoba kwapisi kunakwenda kuchitibiswa panapa na landlord wedu. Tari kuna chauti tsakare panapa because alitaura kuti mwana unyana machindripota kucancer, mwana unyana machindripota police. Murikwana wanje because I know for a fact that if you call my
and the police are very much aware of everything that's been happening. And in my person, and I didn't hear it, but he lied to the police clearly. I went and they for mediation, and the guy passed in him on charge, and I said, the good you know who just Ganga. So I got a passing night, because I watch no pushing a woodsy, or no move, and I'm going to move. It's Tom Pama Queen, Boda. But I is, but no victim support or anti-Ewe. Anacha Puma, make a time this year. I'm Musuna Munachakas at a half woman without circumstances voluntary. That's I got the chance to get a person, to get a meeting, what I don't know. I've always said, I do not want to see this man. He's not a very nice man at all. Where six men, there's 25 flags split between 3 blocks. Panamuna Sanchin Jagaba to talk about this man. So when you say Vanava becomes the boogeyman. But my coach that he's a freak. I just like I want against people on the Carapana, everybody's just fed up. West of Moon is a free is a leasehold. Imagine look at I say freehold. Two people that know about the law. Leasehold and freehold are 2 different things. On the leasehold, if I can lease that means could he as a leaseholder. Actually lodge at a bank there's a tenant of yours, I know about this, I can die so. I want to talk about the people. But I'm not that's what you got to do that way. And among my neighbors, I'm going to find the opportunity without saying, a woman is a bring back to bring it out in Jia. So that's what come out. Okay, Tari, hands Bob no Garapa flat tip up of my boy Wangan. One other family. One other family in India. Okay. Block Mandelo Gareka. Mune 3 foreign families. Hands Mune 3. And then other block in one family. In actually in about 2. So I want to get about 5 my foreign families. And first them are good on the side. Hey, tell you that you was on come to what to do. Martin come to Matilano. Right. So can I hear right? Apana da dunia changanya. Kudanga ni mambo ya ripota hii kudanga ni anga da ni picture sana. Sasa pale kwa you might try to find and change the law as it is because of that. The only way you able to look at what the government are right to try to solve it because it didn't come anywhere. It didn't do anything to anyone. So I want to Musuga, I want to Musuga. That's why you know the couple the question about, but and you have to remember that actually the child, the influence on each other, the same level of action of it, which we okay. The only solution is to make life easy, but after the construction and the stress, can only cause it on actually not from someone. It's not to move around and call the truth to put one of them. Mukoma doubt. Natal, regaiti go continue ne enyu regaiti pedzenya ye mwana okwadlafu abereki vaenda funga vasvika kumba vamirira vawa then tozodzoka beki kune enyu. Eh. Mati mukoma. All right. You know, thank you thank you and that is pindira tizizivi ze ku UK is toto one name chitodzidza upa mimi tutaura ipa. All right. The guy teachings once ndasvika kumba vatosendawo message hanzi ndave kumba manje regai tichivafonera. Right. Hello, Anzadzi Masquera say sorry tata kukumanyisa ikani.
Hai sesimela hoye. Ndiri right ini muri sei? Muse. Right. Tatokuzoti tatawirana kuti nemandi. Saka pazoitika kuti pazoyawo muveredio station vachiti ngatitaure nyaya yebullying paplatform peda. Tikatoti why ife tanga tachitaura nezvenyaya yemwana wenyu yebullying iyoyi paradio station. Saka ndopanda tozoti no, I've been talking to the relatives dzemwana, so we might as well bring him. Tienzo kuti nyaya yakafamba sei, though hatisati hatina kupedza radio station navo tichakontinya zvedu, but toda kumbonzwa side renyu imimi vabereki kuti chii chakanyatsoitika. Hello? Yes, hello? Yes. Saka tikatsenga timbonzwa kwamuri vabereki kuti chii chakaitika, munyatsoitsanangurira kuti nyaya yemwana zvakafamba sei kuwadlove kuti mwana azosvika pakurohwa kudaro, ende chii chakaitika. The thing, the way I read it, it's like the guy ainge ashienda ku hostel friend yake kuno collect a book. So he passed through hostel rema form 4, EM form 6 by the way the kid was. I know wacho wanakupanashi. So one book, he met these guys. I think there was an issue before. I don't know what the occasion was about. So I went there. Muri kubreaka chagai pane network inobata, muri kubreaka. Saka mwana haisi hama yenyu imi. Let me try. Muzukuru, all right. Yeah. All right. Chagai pane network. So but shuna with them vanga vachenda kuchikoro kwacho kunonzwa kuti so by the time I was trying to reach a meeting, I doesn't go to one of the decision as a passport after the meeting. Okay. Saka mwana aienda kune form 6 airohwa uyu. Aienda kune vamwe vanhu. Airohwa nemafomu ani mwana. This my book 4 is I'm watching the other guys, the Cosmas and the other guy, my form 4. Ma form 4 saka vairohwa form 6. Saka vairohwa form 6. So the thing. Saka nyaya vamurovera vari kuti ivo vaimuroverei. Network yenyu iri kukata, network yenyu iri kudhirega zvisingaiti. Yambotanga zvakanaka batiko zvino yakudhirega zvisingaiti. Network. Randy wafonere back futhi. Let me try and call him back. Because number headmaster ndapiwa. Number headmaster ndakandapiwa kudhara. But ndandati ndingafonere headmaster ndisina kunzwa kwavari ava. Hama dzacho ava ndisekuru vemwana. Kuti zvakanyatsa kufamba sei. Asi number headmaster ndadzipiwa naiva sekuru vacho. Network yavo iri kunetsa. Network yavo it's a problem. Tobata here headmaster vekuchikoro. Tobata here headmaster. But tachida kutanga tanzwa kubva kwavava. Kwanzi time yavanotaura nenongo vachitikwa kune meeting between vabereki vemwana nemwana ushu nevana ava vairova ushu naheadmaster. Saka meeting ndosatanzwa kuti meeting yapera sei outcomes because up to now vanga vasati vaisishuwa press release anditika vekuchikoro kuti tizive kuti zvakafamba sei sezvo video yaita viral kudai. Vanga vasati vaishuwa any press statement vekuchikoro kuti tizive kuti zvakafamba sei and what are their intentions
pazvinhu noti vhidhiyo yaenda vhaira kai ndiana chada kutora mwana wakachimirisa pachikoro chinorohwa vanhu kudaro hapana. Saka ndizi kuti tofonera here headmaster kana tombomirira tinyatsopiwa nyaya yakakwana, but sekuru manje network yava ichapindi tisingazivi kuti kusapinda kwacho chii zviri kuitika. Kana tofanira kufonera Boogeyman tinzwe side of the story raBoogeyman kuti Boogeyman anoitire zvaanoita. Right, ava network yava yakutonesa zvishuwa. Right, regai tione hedu headmaster kuti tambotaura sombijana naheadmaster vachimira ndivatsvake papanlist yangu apa. Tamboti taure iyi hedu naheadmaster asi vanga vachipinda mumeeting. Right, ava headmaster let's hope vari online. Tambotaura hedu asi kuti vanga vachiinda kumeeting. Regai tione kuti meeting wafamba sei. Tambotaura paWhatsApp ipapa. Alright, headmaster vasi online. Tochivafonera direct. Nasi airtime tinayo headmaster. Sorry yenyu tikuyako. Tiri kuyako headmaster. Totungokufonera direct. Netsvage number dzadzo ndisina kudzisefa dzadzakanzi chii. Mr. Gwenda. Headmaster anonzi Mr. Gwenda. VaGwenda. Right, Mr. Gwenda, here we come. Kana wakasatituka. Makadiko vaGwenda. Makadiko zita rangu ndinoitwa Sisimeli. VaGwenda pane video yanetsa yacirculator tiri kufona tiri vemedia isusu. Toda kunzwawo kuti chii chiri kuitika kuchikoro kwenyu. It's unfortunate kuti mafoni andiri mumeeting. Okay. But ndodango kutaura kuti action has been taken. All right. Okay. Right, because we have been waiting since morning to see your press release statement, but we haven't seen any. So we were quite like wondering what's really going on. Are you going to give us any statement or what? Is there any justification that has been done or what? We were just asking ourselves. Yeah, in fact, the culprits have been withdrawn from the boarding facility. Okay. All right. Yes, they will be writing from home. When they have got an examination, they will be escorted. Okay. From exam up to the school date.
Okay, that's perfect. But anyway, in the near future, what measures are you going to take, to such kind of bullying? Remember, this one has been lucky because somebody recorded the video, right? There are also other cases whereby some other kids fails to record their videos and send them out there. So what other actions are you taking so that every kid is protected at the school with these bullies? Yes, we have laid down some measures. Okay. As I'm speaking right now. It's very unfortunate that I'm in a meeting. Okay. Otherwise, I would have explained everything. Okay. No, okay. I just wanted to answer you so that, yes. Yes, okay. May we communicate, let's say, tomorrow morning, because I've got visitors, quite a number of them, from the Ministry of Education. No problem. And we also want to hear what the Minister of Education is saying about the bullying in schools. Yes. Okay, so I'll come back to you tomorrow morning. Thank you for your consent. Thank you very much, Say. Have a blessed day. Okay. Thank you. Unotaura ukasamidia pese mahoere kuti ndakasimbisa voice ndichitaura samedia pese nje ndakanchitaura sasimba chikanza nasi mandiwa kuti ndandisingazeki ndaitaura sachimba chikanza ndakanyatsa kumira saka mavanzo vachiti kwanzi mangwana makusenti vabate kune Department of Education vauya vari kuda saka isi toda kutonyatsonzwa mangwana the full story kuti Department of Education iyi iri kufamba sei yati kudii zvizvi kuitika kuti vana vaprotectwe kuchikoro handisi maona. So the same applies nepatichaenda kuchikoro kwemwana wangu ndichange ndichiita live ndichirekoda because I want to toda kutohwisisa kuti zvichafamba sei handisi maona. So guys, mangwana tinenge tiripo zvakare mangwana Saturday tinenge tiripo tinenge tichida kutinyatsonzwisisa kuti meeting yapera sei. Of course right now tine first hand information musazowamakuwa ku street uko avandi headmaster gwambe apa vangu vachitaura handitika musazowemakuwa uko kwanzi vana ava vabviswa paboarding facilities mazvinzwa discipline yavo yavapiwa mukazowazvitaugwa zvimwe kunyepa first hand ndimi munayo pano madiaries vana vabviswa padhaya paboarding school vakutravela vachiya kumba like kana vachinyora maexams avo vanobva kuchikumboko vachiuya kuchikoro kuzonyora paboarding havachadi kuonekwa. And tinoda kuzoziva kuti kune mamwe handivati vane mamwe mameasurements avaisa kuitira kuti vamwe vasiri kugona kurekodwa vaya vanobhuyiwa kuti toda kuzomanzwa mangwana kuti mamwe mameasurements acho avaisa ndeapi tonoti anosutana nesere isu vabereki kana asiri kuirana nesisisu vabereki mangwana tovaudza kuti aiwa hazvisi kuita handika madii kudai it's high time we take a stand now sevabereki handichika it's high time we take our own stand handichimaona sevana vezimbabwe ati zimbabwe yacho ndeyedu zvikoro zvichina ndezvedu handiti tisitobhadhara school fees handichika vana vacho vanoenda kuti vaone mari tisu handichika saka takurwa kuti tichimira panzvimbo yedu sevabereki kana mangwana mitemo yavo isina kutifadza pawildlife mission apa isitoudza kuti aiwa izvi hatisi kuda tinoda kuti zvifambe zvakadai handichimaona. And the education mangwana tichange tichinzwa naavava kuti kwanzi vati kudii kana tikaona zvisiri kutifadza totobata iyo education department yacho totoita reference yekesi iyoyi kuti kune kesi yakadai imi saka masei Department of zvafamba sei zvamira sei chii chamuri kuda kutitawo muti hachisicho chikoro choga chine bullying ichi zvikoro zvakawanda zviri kuita bullying vanawo saka zvichazofamba sei. Ichi chikoro ichi chinonzi wildlife mission handimaona chinonzi wildlife mission chiri is it Marondera or something I think so kumarondera handimaona saka headmaster avo vataura semunhu abva kuvanhu guys ndozvatinofarira havana kuda kuita hafu kana kudii vatsanangurirawo side of the story ende zveshuwa vanga vari mumeeting zveshuwa vanga vari mumeeting patataura kwangwa saka meeting zvinoreva toita ziva rose vari mumeeting anyway tinozvifadza kana paitwa something chekuti vana vaprotectwe because tiri worried nenyaya yebullying vanhu vari kufa kana vanhu vachiita basa rekuti vanhu vakuru vachibhuliwa vachikwanisa kutomwa mushongo wemakonzo chaiwo kufa nesocial media kwokuzoti mwana mudiki anenge anoitwa sei mwana mudiki anoitwa sei. Saka guys isusu ngatiite chitenderano pano gore rino ra2020 guys mwana wako achingabhuliwa kuchikoro guys zvikuru sei zvikoro zvekuzimbabwe izvozvizvi kana zvekunana South Africa kunoku kauko kuna UK handizozivi hangu mitemo yeko please uyai nadzo nyaya idzi tidzifambire uyai nadzo nyaya idzi tidzifambire isusu unongoya nefone number yaheadmaster tongovaisa papa record totofona kuchikoro kuti mwana wabhuliwa makapuwa record makaitei izvozvo. Let's make noise guys about this bullying. This bullying has to stop. Andika kuchikoro vana vedu ngavaende kuchikoro vari free vana vedu ngavaende kunodzidza vakasununguka handimaona ngavaende kunodzidza
vakasununguka kuchikoro chero chikanzi chikoro chinonzi Prince Edward chitsvakana Peterhouse kana chi guys ngatingobatana pamwe chese vabereki. We will call the school. We don't fear anyone. No fear, no favor. We will just call the school and ask them kuti zviri kufamba sei kuti zvifambe zvinhu zvakadai. Maona ti video iyi yabuda social media. The power of social media. Maona kuti kwatitwa meeting Department of Education atopindira. Andi muri kuzviona. The power of social media. So guys, I always tell you kuti we can choose to use this social media antika into positive things or into negative things. The choice is ours. We can help build communities, build vana, build my neighbors edu, build Zimbabwe edu, president edu. Kwanti vakati kwa jine freedom of speech. Tinatogona kungo address awo ipo pano. Video azvino kuti avaonda kunyazo zvibelieve ini vanotozviona chete. One or the other vanozviona. We can choose kuti batana pamwe chete tiite chinhu zvine musoro titaure tiri the voice. Handiti kutuka vanhu. We are airing our concerns in a nice manner. Handika yekuti mangwana maybe one day will be recognized yokunzi aiwo ava vanhu togariwa nesu pasi tonyatsotitaura kuti chibvunzawo zvichemo kuti saka muZimbabwe mvura ichauya rini tigerewo isi tigere pana president vagerewo apa hanimaona vamwe vagerewo apa tichibvunzawo mubvunzo isi tiri vediaries kudai tonongawo madelegation anogona chirungu mucomment section umwe handika toindawo navo tonogara pasi vachitaura chirungu ndinangu nezvingorekodha titora vanoti chirungu chondifikisa tichidi vachibvunziwawo mubvunzo tichisiwa kuti chiri kufamba sei. Antimaona. So guys, 2021 let's take a stand. Yekuti tiite kuti zvikoro zvedu zviite nani. Anditika ti build a community edu, ti build a society edu. Guys, imimi comment section. Chikumbiro changu chimwe chete nemweya wa Mwari nekuzvinipisa. Chikumbiro changu chimwe chete vasikana, vanhanzvadzi dzangu, ma sisters angu vaningina vangu, vana mama. Anditika kwamunofamba huko, you see somebody being bullied, don't be part and parcel of it. Musave part and parcel because mangwana it will bully, your kid will be bullied as well. Don't be part and parcel of it. Muchawana, even comment section, you meet my tinae being bullied ku a certain page and a certain group, and then maenda kunoreverera maoko, maenda kuno share my life, maenda kuno edza na kutegana to yai muone mumuna chibuliwa. Let's say no to that. As much as we want entertainment, but let's think of another life. Aditika, tikuda kuti 2021, let's bring a change to our society. Let's bring a change to our mentalities. And it can only be done nesu tese. Kwete ne munu one. Tese. Tika batana kudai, tika forma, tika ita chungi. Kudai so. And we can make a change. We can make a difference. Please. Nemo ya wamari. I'm not telling you what to do, but kutungo kumbirao. Kutika na shichita. Tite sa ijojo. And iti maona. Ungo jifunga uti, but no, this is not correct. And iti maona. Chete. So nobody got to kumbira ipapo. I don't know, but with the ball is in your court, you choose to do your ngikiri, your private, your negativity is still fine. And you choose to join kunepu positive is still fine. And ukada chakanaka washitira, ukada chakaipa washitira. And thank you very much. Again, it is also a boogeyman. And things go boogeyman. Even boogeyman, I would have paid that to kumbiro numbers are boogeyman. Which are things go boogeyman side of story rake ra boogeyman. And because I can't go for bad side rain. Boogeyman, I started away upon you. Boogeyman, I have an opportunity to check with you. Check that you could running give a car made on me. Those are move men. Those are move away boogeyman. Watch. You change chocolate to put an academy. You cheer. Do so going to moon's way. Anzi pano varipo vanotibhula. Wabhuliwa nani kwa mfano wangu? Kubhuliwa ne vanhu. Usabvume kubhuliwa mfana. Usabvume kubhuliwa. Anzi Prince Edward is waste. Okay. Atsita mbosangana kane ma recordings acho e Prince Edward. Hello Boogeyman tadzoka. Saka iwe une zifo number ere ya Boogeyman nambo ya pa nambo tuzo ukuthi zviri kufamba sei. Kamurungu hauna fa number ke. Hauna. Tadoti mukumbire zve Boogeyman titi ne Boogeyman chisiyawo chimusiyawo can we talk about this? Can you be yourself and leave these people alone?
handina namba yake but mapurisa vakazoti endai kumediation munogara pasi motaura nezvazvo because iye anzi agreed to do it but inini yanana akaselecta ndeyekuti hatinoda kuti hatikwanisa kuona neanyway because of covid saka vakati hanzi vari kumunyora tsamba opinda kana chiri kuda kupinda because it's a voluntary thing iri kuita nerestorative justice but munhu wekuhurumende uyo achiri kuitarisa because akavabvunza kuti mapurisa mukuita senenyaya yeharassment neichimesendetwa kumwana uyu because munhu bhuku akanyora tsamba akati his behavior is very much unacceptable and ari kuita look into it very much saka mutswana akakuwana tsamba yakabva kune munhu wekuhurumende ndakaona tsamba yakabva kumapurisa vachitavhura yandakaripota yandakatanga kuripa pakati pamapurisa wechikadzi because purisa wechikadzi akaisara naye very strong akamuti akati you need to leave her alone haana kuteerera ukuthi panaita nenyanga neti cost hunters yake akari manhere saka ndai ndakadzoka kumba masikati ndai ndakarara wamutsa uyo atekekekeke achidonedza zvinhu zvokuti ndakatara nemupurisa wechi3 ari kudhira nenyaya yacho wechirume akanditi the things that he's doing them on purpose and he's doing them intentionally akaramba zvake but ari kuchita intention akazondoti akanditumira email akati but chikunesa ndekuti haasi kuenda to the point yekuti ari kubva aita mhosva saka vakati hatina umbo wekuti ari kuita mhosva but ndikati munokwanisa rekwesise kuzotara naye tikati aiwa hatikwanisi kuzotara naye because anozoti isi tikuita sei tikumuharasa ndemanatora imo yavo ndemanaitsvakira kune munhu wekupi wekuhurumende because wekuhurumende akati hazviite zvauri kuita mapurisa have got to look into this and they've got the right to do that because waina kwavari ivo saka vakazovhura nyaya iyi kechi2 because vakutya kuti zvinhu zvakuenda kucho tinozodiscuswa chemuhurumende pavanenge vachidiscuswa nyaya paipai because ndozvavanoita vanhu vachana because vanhu akandipa advice akati enda kwaari because zvakana machitika vanotozodiscusa nyaya yachona thing and vanenge vane maraisi ekutaura nyaya yachona futi kuti nozviri kuitika kuarea kwandinogara ini kwandinomirira vanhu ikoko maona manje okuti vanhu vanozvita saka ndosakanakata kune munhu iyeye akati no I sympathize with you the police vanofanira kuti look into it further maona manje saka ndosaka vakazovhura nyaya yekutanga yakaitwa yayi izvozvo kuti nemukwandu kuti pafoni ari mubedroom andini but ari upstairs saka ari kulisina kuzvandi kutaura ndisaka ndisikwanisa kuti ane chirungu kuti anenge akateerera okay akatoteerera so saka ari kuti akatoteerera so right now is actually listening to me that I'm doing ndikabuda munhu kana musitting room anonditeera futi iwe ndirimbobvunzawo bugimana ana crash newe here iwe vamwe kuti aindida but andona sekudaro inini maybe unombomubvunza kuti do you love me imbomubvunza kuti do you love me pamwe anokuda nokuti opposition yacho ndei chinonesa ndoti unoenda chikazinesa akazvitanga zvokunditera kubathroom manje and what he doesn't like is kuti he does not want people to know kuti that's what he does. He doesn't want people to know kuti ndozvaanoita saka he doesn't like the security. I've now informed other people. Mupurisa akauya kutokutanganiti are you safe here ndikati no akatoti madoors enyaya ari right here kati anokiwa tikati okay that's fine ndikati do you have good relations with the other neighbors ndikati yes I do maona manje saka ma-other neighbors angu ndakavaudza vakatopa no, this guy harasses everybody. And so the mapurisa vaisi kuita chinhu nezvazvo saka zvandatoita ndezvekuti vakutoudzoyavo case yavo vega kutaura kuti musi wakati akadai ndine zvakachera pasi ndichengeta mapurisa ndakavatumira vakati kana munhu achipitira mubathroom hazvoti ari kukustoka ndikati munoreva kuti chii zvinoitika kavanotavura chipamwe chapindira pamwe kunomama at the same time ka but unotaura kuti aiwa zvinoitana machitika unomuka kuenda kunobika cosmaxen munhu atorimo handisoti kubatsa kettle chaivo kubatsa chaivo kuri kuitira munhu kuri kuvhiringidza munhu hawo kubatsa kettle chacho anokatidonedza zvinhu achisvina zvinhu zvake kumuka ndakazovatsvaka mapurisa akati chinokuti palockdown panapaka hapana ari kuenda kubasa wakagara apa uri kushanda uye wechivhuma ari kukotera apakambiri papaka makandosaka vazivisina zvikati nofunga nemacameras because how does he know kuti wakagara ipapapa
ndakagara so ndakagara pachitesi changu hacho ndokushanda anomaumira exact position ndakamira anenge aripo ipapo that's harassment, that's intimidation, that's what this guy is out there intimidating you. Because that's what you're in that particular room, and you're working from that particular area. So why I tell my sister, I need to go and find out why he's doing that. Vaenda akazviramba nyasha akati andite zvakadaro saka because akaramba ndiri panze ndamutora zicho akamira pahwindo akanditarisa ndikandatochora mapurisa akati onai ndozvamamuchitaka akaramba kuti I don't do that. Vamwe neighbors vaona maother neighbors vaita party mugarden handiti pakati pakalitswa lockdown vaita party yemurume wake because UK takamatira imoti vanhu vangoita move around normally but vanhu vachinzi work from home saka vaita party yemurume wamugarden iye ndokumira pabalcony pake ndokutora foni yake ndokutanga kurekudha vanhu vaiva vari mugarden mavo pamba paunogara vari kuita vanhu mugarden vatenga kurekhodha amene chaida kuti asei naye akunorekhodha vasvika ndivanhu vaida kuera navo vati uya chiite chimare chete vaichakuraya mukati vanogara pasi ndichingogara twanemwacho mmoja mufurisa zikanzi angabuda kapabalcony pakachitirekhodha ndikati angachitiziita zikanzi handiziyawo sanokutenga here ani board haana zvekuita ka apa mukadzi wakangatsataya because murume uyu anogara ega 99% of the time anogara ari ega but palogram vana panofunga kaudza mukadzi wake wekuneimwe nyika anogara mune mamwe marudzi anofunga kuatenga pangena apa painternet apa saka akamuudza mukadzi ende anogara naye mukadzi haabude pasimeni haaende anyway unless kana vari vese vanongori vega vangori vega ainanga angori ega nechitanda right vanonzwa kuti pane munhu ari apa because akandautsira mukadzi wekuti kuchokuita kuti kana munhu komunhu achinofanira kuti unofanira kumuchera kwese kwananga achienda mumusi ndokubeda panapa kuma5 pm tunoenda kwandokuenda ndotomuzwa akabva kurumu yandanga ikuba nechekukitchen uko apo nditera chomunzwa ndikatomira padhoo ndakubvura ndangati why are you following me? Why is it you're following me? Because if anything happens once I'm out to this house, you're going to be in trouble and I'm going to go to the place. Kama murumo yanokuda kare kama anotokulava murumo apa tinanzira ndimone sekudaro kandibaba simeni tsvara isekuru yemunhu kusekuru havanyenge here naitari aiwa kati ai simeni no patinofa kuti umubvunze kunyatsohwisisa because pamwe anenge achikuda sei achikuzokustoka kuteerera nekutoilet kwese kuti ndakaramba chiti kuna mufurisa wacho angashanga wechikazi because ituve chikazi yokuti anga yakavhara neachida vaizobhurwa futi iye chikazi ndakamuudza mukadzi takati iye akatanzi iwe urikutungati uri kuti murume anenge achifamba vari kuti azive kuti ari kufamba because vakati sekuene ndavaripota kuti ari kuitisa noise ndikati aiwa sinyaya kuti iye kuti ari kuita noise kuti amudile nenyaya yenoise panyaya iripo ndekuti kana chinamadza nobody is allowed to disrupt and stop anybody from praying. Okay, so iwo tari I think advice atingakupaka murume uyu boogeyman wamuexposa asi I think advice tari tsvagai pamwe pamba yenyu mubve ipapo because muchapisigwa mumba chokwadi makavata tsvagai pamwe pamba mubve yenyu tari because hazvibetseri kuti mutekiteki murungu uyu kunyika kwavo imi henyu mutoriwo imaforena sesu kudai chingotsvaka pamongosiyana nemiedzo winde because chokwadi one day muchazomubatirana namama wako mukamurova kama mwana ari mumba menyuka motosita criminal record kunyika kwevanhu ikokoko kwamakaenda aiwa tamaitari aiwa tamaitari aiwa hapana hapana tari tsvagaimba ushamwari tsvagaimba hatisi kuda kuti mufe 2021 tsvakirei nyimba musere nazvo mubude ipapo all right tari thank you for sharing your story yako yaboogeyman all right sharp guys maona so nyaya dzemabullying racism nebullying zviri kwese kwese izvi
nemudzimba dzekuloja chako chako kwanzi kana mumwe akasvika kati ino kuti ndiri murungu ndiri mutema unoda kutohwa kuti kana wapinda mutoilet muri kuitikei mutoilet imomo zviri kufamba sei zviri kudii. Saka the best advice atongopatari kungotamba pavari kugara utsvaka hapi pamwe nokuti boogeyman wanetsa pamwe unodara akatovaisa makamera achitovaona vakashama achaziva ndiani hapana handichivaona. Saka guys ndonyaya ndachida kutingotaura navo. Saka anyway guys momirira mangwana ndichatanga ndauya pano palive 10 minutes idzodzo 10 minutes dzakawanda kuti we feedback kubva kunani kuna principal veheadmaster vekuchikoro kuti zvafamba sei panyaya yemwana ndoyatanga tanyanya kufambira toyasonzwa kuti zviri kufamba sei nyaya yevana. Asi guys itai muchikuona mwana achiita masymptoms ekuti handidi kuenda kuchikoro iko kusiri kutonhora iko kusiri kunaya achira imbobvunza mwana pamwe kuchikoro anenge achibhuliwako mbere kusingazivi chingoti mwana kuzvitisa asinoenda chikoro pamwe anenge achitove kune mazibhula anenge akamumiririra bvunzai vana kuti nemhaka yei usiri kuda kuenda kupi kuchikoro handitika. So guys thank you very much. Regai ndiende nitimirire Lorraine. Masingu ese muripo here apa masingu murimo here moisai malove nemalike tione masingu people murimo here mucomment section. Singles are you there? Kana tichingangoti vanhu vari mudating game murimo here people who are in the dating game are you there? Are you here? Muripo here apa chino black mwana waya anambobiwa uya mapepa ese aripo but signature day another party manje vatete vaka mwana waya achitomboriwa Natasha mwana wa Natasha mwana waya was adopted navatete ndo zvakaitika because masignature ese aripo ndeyavatete. Saka basically ndakatomudza ngati iwe mwana vatete vakazongoitawo kuti vakupe iwe noti ndiwaimuda but mwana fair mwana uyu cheko kumuhomuku ndewavatete avo because ndo vakaita paperwork yese vana ya paperwork yese ndakaiona vakanditumira animaona but mwana chokwa ndakatomudza ngati mwana asi wako wakachengeta wakakura naye but mwana ndewavatete because vatete ndo vakadi vakaisa paperwork yese iwe tu yangu tu ndivatete muridzi wemwana ndivatete avo ndo mwana uyu pavatete vadzosere mwana kwete iwe hauna paunotokwana because hapana vane signature yako wakasisa signature pawitness signature yake iri pana witness chete zvimwe zvese izvi mwana uyu totorawo mwana uyu ndonekuna kuti vatete ndadzoka nemwana wenyu uyo wamakasainira wovapa vatete ndo vanodzosera mwana iwe hasi wako ndo pafair right. So guys iyo nyaya yacho navhele ichazokudzai kana vazotama kana vadi nichakupai feedback iko zvino vanenge vari zvavari kumboita handitika zvokuda kutama nekuita sei chazokupai feedback kana vazotipawo feedback. Asi kwanhasi masingles Lorraine ari kuuya apa mino nevarume mudedze vanhurume vese vamunoziva masingles musangane pano nhasi tei tiri kwedu comment section tichionawo zviri kuitika kumadating game uku tichionawo kuti zviri kufamba sekuita kana wazobuda mumba unenge wakuda kujoinawo kudating game ka zvidharadharawo kuti usazojitora nawo gabhongo handimaona. Saka unochida kuti ugare uri muchiziva kuti zviri kufamba sei kumadating game uku. Saka guys tokumirirai takamirira na 6 handika kana makuuya muchitaura nyaya dzenyu dzemadating idzi tinenge tiripo tinoda kukunzwa toda kuona kuti zviri kuitika sei. Vana mai vari mudzimba tarisira hedu kubuda kudzimba dzedu asi haukazivi ngoonawo kuti zviri kufamba sei kuti kana wazobudawo wozape kutangira kuti mazano kushasa matrix akati mazano kuitwa yakati toda kudzidzawo. Saka guys tosangana patime yenyu kwa inguva 6 dzekunoku 6 amene somewhere there. Saka tosangana ipapo exactly Mary ndozvandakamudza ndozvandakatomudza Mary kuti ndozvafawo ndo process chaiyo kwete zvemusoro kwezvoti vatete ndo vanotoveipa frandi ndo muridzi wemwana ndo vanofanira kutoinformiwa zvese kwete iye animaona. So guys tobatana na 6 anditika moswera munyesha muve neweekend yakanaka. God bless you. Tobatana mangwana kana principal tavabata headmaster tavabata tinzwa kuti vari kuti kudii kana kuti ndichangoti varekodi maaudio ndozongoplaya maaudios kana ngoti varekodi ari maaudio vozondisendera ari maaudios aya toshandisa maaudios iwayo handitika. So guys stay safe and stay blessed handitika. Corona is real guys, musakangane vanhu vari kudubuka 2021 inenge itori worse than 2020 guys, but let's just be vigilant guys and let's take care of ourselves because panza hapana mira mushe guys. Nekungona matana musakangane kuna matira umwe takurawo mutoro wangu nendo takurawo mutoro wako tofamba takadaro handitika. So guys stay blessed tosangana zvakare. Bless you.